Oh, imimi makastroke. Mane makore mangani muine urwere iwe kustroke? Ndine 3 years mastroke. Gogo sei imimi murimi makuchengeta fochu. Mai vafochu vari kupi? Baba vari kupi? Mai vafochu vakarwara. Fochu ane dambudziko rokuti haana zvaanoziva ndinowachira. Kuwacha kwacho nda kutongobvisa utsvina pamusoro. Koro shungu dzangu ndedzokuti fochu aende kuchikoro. Tiri kusangana zvakare muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Muchirongwa Twice a Mother tinotarisa upenyu nematambudziko ayo anosanganikwa nawo nanamai vanenge vachichengeta vana vari kurarama nehurema. Vamwe mitezo isina kuringana, asiwo vamwe vanenge vaine maconditions akasiyana nevamwe. Tiri kuti nhasi unowu tina gogo vari kuchengeta mwana ari kurarama iye neDown syndrome. Toda kukutendai nerutsigiro rwose rwamuri kutipa. Tinokutendai zvakare nerubatsiro rwamuri kupa vamwe vevanhu vatinenge taunza pano pachirongwa Twice a Mother. Kune avo vakati dai tatanga isusu kuita diaper bank. Chinhu chakanaka kuti tikakwanisa kuita diaper bank iri rinokwanisa kuzobatsira vana amai vari kuchengeta vana vari kurarama nehurema, nokuti vamwe vacho vanoramba vachingopfekedzwa mitambo. Kunyangwe vakura, vava vakadzi vakuru, vava varume vakuru, havana zvimwe zvinhu zvavanokwanisa kuzviitira. Saka mai vanoramba vachipfekedza mitambo. Saka diaper bank rinozobatsira kuna namai ivavo. Nhasi unowu tiri kumufakose. Gogo makadini henyu? Ndiripo makadini. Tiripo. Imi munonzi gogo ani? Gogo Matingo. Gogo nhasi tauya panapa. Imimi mwana wamuri kuchengeta, mwana ane makore mangani uye mukomana here kuti musikana? Musikana anonzi Fochi Matingo. Fortunate Matingo. Ane makore mangani? 9. Ane 9 years. Mwana uyu ari kurarama nehurema hupi kana kuti ane condition ipi? Iyo kusanyatsa kukura nokutaura vanhu vamwe zvakanaka, nekuti kana atsamwa unenge aongorova vamwe. Anotorova vamwe kana atsamwa? Anorova zvokuti hauzokwanisa kana kumubata. Seniko zvida chinyatsa kuti gogo havachamhanyi. Unotomhanya kundoenda kuchizai. Otoenda. Ivi motomanyisa. Zvino muchiri kugona here kumhanyisa gogo? Hatichamhanyi, ndakastroka saka handichakwanisi kumhanya. Imimi makastroka. Mane makore mangani muine urwere iwe kustroka? Ndine 3 years mastroka. Gogo sei imimi murimi makuchengeta fochu. Mai vafochu vari kupi? Baba vari kupi? Mai vafochu vakarwara. Baba vaenda kubasa kwaanongobata-batawo baba vake. Mai vacho vakarwara pfungwa. Kubva vatorwa nevabereki vavo kubva vaenda. Havana kumbodzoka kana kufona. Tikafona vanovhara foni. Saka hatichatofoniwo, taakutongozvitarisa. Muchibva masiyirwa mwana? Ndibva ndasiyirwa Fochi. Makasiyirwa Fochi akura sei? Anga ane 3. Anga ane 3 years. Kusara kwaakaita. Ko sekuru vari kupi? Sekuru varume vangu vakabva. Sekuru. Saka imimi gogo muri shirikadzi. Muri kurera muzukuru, mwana wemwanakomana? Mene. Ndio ndiri kuchengeta mwana wemwanakomana. Vana ava pane vamwe here vakasiyiwa nemuroora wenyu kati iye Fochu ndowega wamakasiyirwa? Ndakasiyirwa vari vatatu. Muchibva matanga kuchengeta? Matanga kuchengeta, saka ndinavo pano. Vatatu apa Fochu ndiye ane dambudziko? Fochu ndiye ane dambudziko chete. Muchivakudza imimi vari vatatu, makudziro amakutovaita asiyana nekuti Fochu ane dambudziko? Fochu ane dambudziko rokuti haana zvaanoziva ndinowachira. Kuwacha kwacho nda kutongobvisa utsvina pamusoro yekuti hembe ichene chaizvo handichakwanisa, sekuti ndakarwara, ndinorwara nazvino. Saka Fochu ndine dambudziko naye zvachose. Haana zvaanokwanisa kuita. Ndoda rubatsiro rwokuti aende kuchikoro. Shungu dzangu ndedzokuti Fochu aende kuchikoro. Paanenge ari kuchikoro ndinokwanisa kuita basa ndiri ndega. Pano kana kuita zvimwe zvinhu chingofa papicha iyi Fochu aenda kuchikoro. Haana zvaanokwanisa, haagoni kusuka
kana kuwacha kapendeke haagoni. Saka munokureva kuti ndini chingova patageti paari. Ziso renyu rinoramba ringori pana Fortune. Vana vakasiwa pane vakomana vangani vasikana vangani? Pakasiwa Roora vakasiwa vakomana vaviri, musikana 1 Fortune. Iyeyu Fortune ndiye musikana. Mumashure mumati imimi Fortune ane dambudziko rekuti condition yainayo haasi kukura. Hachisi kukura, chiramba chiri panzvimbo. Ndiye chitaura navanhu dzacho ndichiti aiwa musamudaro mwana anokura vana vanokura zvokunonokera. Anokura kuti ana kusiwa akadai wakasiwa ari mwana mudiki. Saka ndiona kukura kwake ari kukura. Ende mwiri wake unenge wakadi uchiuyawo bichana. Ndozvo ndinongotenda paari haarwari. Handina kumboenda naye kuchipatara kubva zvasiya. Tiri kuona isusu kuti mimi muri mbuya. Mati imimi makatostroka. Mukati mwana wenyu mimi ane kwaanobata-bata. Asi katiri kuona kuti Fortune wamataura imimi kuti anoda chikoro, sei asiri kuenda kuchikoro? Mari dzacho hadzisi kukwana dzababa vacho, vanongobata-batawo zvokupidza vesvikomana ava nekuti, asi vane shungu dzokuti aende vakambofambira kugomo kuti anzwe kuti vanochengeteka sei. Ndakazova vachitaura kuti unenge mukomana akandimirira wakundikana kuti Fortune aende kuchikoro. Tinoona isusu kuti mwana achingosvika makore 6 anobva atanga kuenda kuchikoro. Ko zvikoro zviri munharaunda munomu dzimwe nguva kune vamwe vanokwanisa kubatsira. Sei zvabva zvanyanyonetsa kuti Fortune aende kuchikoro? Vamwe vaviri havari kuenda kuchikoro. Ko sei pana Fortune kuita kwacho iko kuti baba vacho vatsvage nzvimbo yacho vawane kunonzi mapepa kungodi time yacho anoishayiwa ndofunga. Asi ane shungu dzokuti Fortune aende kuchikoro. Tiri kuona kuti Fortune ari kurarama necondition inonzi Down syndrome. Musi waberekwa mwana imi ndimi mbuya. Ava vakura ava vauya vakanga vari right. Musi pakatanga kuuya mwana. Pakauya Fortune vachibva naye kuchipatara. Ndakamutora ndimugezese. Ndione mwana haana kumbochema. Kochi, ndabatotora mvura kudomwaya kudai. Haana zvaakaita mwana wachi. Saka ndakazodzwa nakamuzukuru kangu kati go. Mai Fortune zvavauya mai Tawanda vaya nemwana asi vati henze mwana wangu iDown. Seiko? Zikazi ndizvozvo. Totora mwana chimugezesa, ndakamugezesa kumasvondo mai. Akangoneta. Ende akanyakita kadiki. Pakauya vakomana ava vachibva navo kuchipatara vanga vasina kudai. Ko mwana uyu chii, ko mwana uyu kudii chii. Vatangoona kuti mwana uyu haasi right. Tikati zvaasi right, soronga chifema. Soronga chavangasi achemeri chikafu kana ipapa. Ukamunyima so haana rinongovira achitamba. Saka kwaungoona kuti mwana unodi unorwara. Ndizvo ndakaona pana Fortune. Tinoona isusu kuti kana mwana auya aine mitezo isina kuringana, dzimwe nguva totaka kutsvaga chikonzero. Imisa mbuya, maimbotsvaga here kuti sei zvaitika izvi? Kana kuti kurudzi rwenyu, kana kuti pane hama yamakamboonawo yakanga ine condition yeDown syndrome? Kwedu chaiko hakuna. Handida kumbozvinzwa. Zvakatanga pamuzukuru wenyu. Makazvigamuchira sei? Makabva mangogamuchira kuti chipo chabva kuna Mwari. Ndo mwana watapuwa ngatimuchengete. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kutaura nambuya. Mbuya vatokura, mbuya vakastroka asi vakasiyirwa vazukuru 3. Pavazukuru 3 vavakasiyirwa pane musikana Fortune ane makore mapfumbamwe, uyo ane condition yeDown syndrome. Mbuya ndo vakuchengeta, vari kuti vanoitira zvese kunyangwe kuwachira. Asi semunhu akastroka zvinhu zvaakuvaremera. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers,
the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Chirongwa chatinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai. Nasuno titoti nanaambuya vanenge vachichengeta vana, vanenge vachirarama neurema, kana kuti vane condition inosiyana nevamwe. Nasu uno muchirongwa tinaambuya vari kuchengeta mwana ane Down syndrome. Patabva kutaura naambuya, vataura kuti vakasirwa muzukuru uyu aine 3 years. Asi ivo mbuya utano hwavo hauna kumira zvakanaka, vakastroka. Saka kuwachira nekuitira zvese zvinoda kuitirwa pana Fochu zvinhu zvikuramba zvichivaremera. Gogo, patambotaura nemi mati mimi makasirwa mwana uyu aine 3 years. Ngatimbotarisai mamwe matambudziko amuri kusangana nawo imimi pakukudza Fochu, nekuti tikutoona kuti asiyana nevamwe mati imimi aakuri kunge zvinezvi tikamutarisa, wakamutarisa ungati mwana ane makore 9. Ndeapi mamwe matambudziko amunosangana nawo muchikudza Fochu? Handinotambudzika pakumuchengeta ikoko kuti mwana asingakuri, mwana asingana zvaanoita, haakwanisi kana kuwacha kana kugeza kana kusuka kapu, kana akadya anogona kutosimuka kutosiya ndiri ipapo. Asi kuti ndine nzara anotaura kuti Gogo ane nzara, ukwanisa kumupa chikafu. Asi kuti azviitire haakuni. Shungu dzangu ndedzekuti Fochi aende kuchikoro. Chinokwanisika kuti Fochi apote achienda kuchikoro, kwete kuti ndiswere naye pese paanenge ari Fochi ndiye ndiripo. Ende handidi kuti aende kure kure kana kumagrosa kana kudi, handidi. Ndine ndichitongori padhuze naye Fochi. Saka zvinhu zvinodibata bata izvozvo kuti Mwari chiita kuti mwana uyu aende kuchikoro sezvinoita vamwe. Aite zvinoita vamwe Fochi. Nyama dzese dambudziko randisangana naro, chikafu chinombonditi netsei. Mukomana unogona mari dzacho dzamazuva ano dzinotadza kudi kubharanzika. Zvino kunomwiwa dzingwa kuchikoro. Tatike uri pano wanzwa ndadzingwa. Saka tikutomira kuti kana auya kuti mwana chikoro. Apati izvozvo tatabika, totobika zvokuti todya izvozvo masikati ano, tozowana manheru zvezvechikafu. Saka chikafu chinondinetsa kuti ndipe Fochi achi. Ngatimboona Fochu anoswera achiitei munharaunda, ane shamwari here, ane zvaanotamba here. Toziva kuti vana vasikana vanoda zvekubika maumbwe, vanenge vaine zvidhori vachiti mwana wangu. Fochu anotambawo here unge mutambiro unoitawo vamwe vana? Unotamba. Then kuna vamwe ikoko vamwe vacho ndivo vanozobva voita sekungomurapura kudai kuti ave akangomira. Ndoona ndiye ndakagara panapa ndorati havasi kutamba naye zvakanaka, vaita kuti amire sei. Fochi chii zvikanzi havadi kutamba nemi, asi kubika maumbwe anobika. Unobika maumbwe, achibika mavhaka achiti vana zvidhori achitamba, akatora bhutsu anogona kubereka bhutsu yake kana kuti yangu. Mwana wangu unonzi Nyingi achitumidza mazita. Saka iko anotamba zvakanaka. Asi kuti atambe kuna vamwe nekuzvidi hazvina kuita zvakanaka. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva kana vana vasingararami zvakafanana nevana vane mitezo yakaringana, pane mamwe mapoka anenge akamiririra vanhu vakadaro, kunge kune boka revanhu vasingaoni, kune boka revanhu vakaremara. Imimi munozivawo here vanhu kune boka rekuti munomboti ndinombonosangana nevamwe vari kukudzawo mwana anenge muzukuru wangu? Ndinombosangana nawo, ndinomboenda kutendo uko. Tanzwa nemukadzi ari pamusoro pachiti Gogo bhuya Fochi endei uko. Ende handiregi, ndinoenda kuna vamwe ikoko ndichinoona ndichinzwa zvinotaurwa. Chitoti apa vanotaura zvakanaka naye, apa vari kutiitirai.
vachitiudza. Munoudzwei ikoko masvika? Munotoonawo vamwe vanenge vaine vana vakaita safochu? Vamwe vakaita safochu, vamwe vakatodzika kuita mheni. Tikati vari pano neni nditowana wangu ndinokwanisa kufamba naye, ndinotokwanisa kuita zvinhu zvese. Tiri kuna vamwe vachitiudza. Vane zvidzidzo here zvavanokuitisai? Kana vachikuisa zvidzidzo mune muchinyanyadzidza pamusoro pei marerero amunoita vana? Porudo, kuti unofanirwa kuita rudo naye nokumuitira zvakanaka, musamuganyidza, musarova, musadini murimo mukati mimba. Itai kuti mumude mwana iyeni ndiye mwana wenyu makapuwa naIshe. Saka tongotiwa tiri kudzidziswa izvo. Tinoona iko zvino izvi vamwe vana vanenge vakatodzidziswa kunzi ukabatwa apa unobva wangotaura ukaningirikina. Takatarisa vana vanenge ana fochu, ane here zvekuti anokwanisa kukudza kuti gogo ndanzwa iso, kana kuti munhu wamutoramba makaisa pedyo nekuti munenge muchimutyira? Munhu ndinoisa padhuze ende ndisingadi kuti anyanye kuenda kure kwendisingamoni. Ndinotova ndiri padhuze naye kuti uya kunofocha, uya wamboita ndotsvaga, kana chibhobika wakadai ndakagara ndakadai tichitodi iyo tondichidzidza kuti gogo mamwa mapiritsi here, ndoti endamwa. Saka handidi kuti anyanye kuenda kure neni, ndoda kuti agare mudhuze neni, kuitira kuti ndinotya zvenyika yapanduka kudai. Ndozvene chinyaya kutyira, hapana kundomusiya kana ndichienda kana kuti kunotsvaga chikafu cheuko, ndikaona pasina munhu vasikana ndinotoenda naye kutaura ndiko ndotenga ndakabata ndinaye, ndinotya izvozvo. Fochu achikuonai anotokuti igogo here, kana kuti kwaari sezvaakasiyiwa achiri chana chidiki anenge achitokuti mama, kana kuti anokuti igogo? Anongonditi gogo, kunzwa vamwe vese vakawanda vakomana. Saka asati ambosangani kuti handiti mai, kuti gogo pese gogo ndingewadai. Gogo, tiri kuona isusu mukuramba muchiti dai fochu aenda kuchikoro. Tinoziva kuti dzimwe nguva kana tichisaura kuchikoro kuti pamwe mangwana achava dhokta, pamwe achava ticha, pamwe ime mukuramba muchiti dai fochu aenda kuchikoro. Sei muine shungu dzekuti fochu aende kuchikoro? Ndine shungu dzekuti fochu aende kuchikoro kuitira kuti akaenda kuchikoro anodzidziswa kuzvichengeta nekuzochengetawo kana kuti ini kuda ndiri mupenyu, kuda ndafa ameni. Asi ndiye shungu dzekuti akaenda kuchikoro, kuri kuenda vamwe kusokuruimba ikoko, anodzidziswa mubato wemaoko sezvatinoita vesu tinoziva tiri kuita uku tiri kudii. Saka iye ngaaendewo kuchikoro ikoko, andodzidziswa ikoko kuti azvibatsire, agozozvibatsira ramangwana ake. Iko zvino izvi hanzvadzi dzafochu, umwe vakura sei vakomana? Nditawanda Dangwe, kozi aribhedha vari kuchikoro. Ndakura. Hanzvadzi dzake idzi vachiona hanzvadzi yavo vanomubata sei? Vamwe vanobva vamusabvura, vamwe vanenge vachinyara naye, havadi kufamba naye. Ivo ava hanzvadzi yavo vanomubata sei? Vanomuda chose. Kove munharaunda? Nharaunda vangangoda semwana ari mudhuze navo, asi uchingoda kuti havanyanyi havo. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi unowu tiri kutaura nambuya Fochu, avo vari kuchengeta muzukuru ari kurarama nekondisheni yeDown syndrome. Mbuya vari kuramba vachisimbisa kuti dai Fochu akwanisa kuenda kuchikoro, asi zvikoro izvi nekuda kwekuti zvinodhura havasi kukwanisa ivo kutumira mwana kuchikoro, nekuti vari kuti kana aenda kuchikoro uku zvichida anodzidziswa mubato wemaoko wekuti anokwanisa kuzozviriritirawo kana kuzoriritira ivo mbuya, sezvo zvinezvi vari kuti ndiri kutokura, pamwe ndinenge ndichiri mupenyu anozokwanisa kundiriritira. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.
Ndinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Muchirongwa matinotarisa isusu ana amai vari kuchengeta vana vanorarama nehurema kana kuti vana vane maconditions anenge asiyana nezvatinoti isusu zvakaringana. Nasu uno tina mbuya vafochu avo vachena musoro asi vachiri kuchengeta mwana wemwanakomana wavo mushure mekunge mai vemwana uyu varwara pfungwa vakasiyirwa vana vatatu. Iko zvino izvi Fochu akasiyiwa ine 3 years, iko zvino izvi ane 9 years. Mbuya varamba vachingotara kuti inini shungu dzangu ndedzekuti Fochu akwanise kuenda kuchikoro, asi zvikwanisiro hapana nekuda kwekuti chikoro chinoenda ana Fochu chinoti dhurei. Gogo ngatimbona Fochu anofarira kuitei kuti unosoti ndakuti zvaona muzukuru wangu ari kufara. Fochu unofarira svina chete mahumbwe ndaanenya kufarira Fochu. Tinonetsana pakuita mahumbwe ikoko. Kutamba anombokutambira iwe ere? Anotamba zvisingambobviri. Kana kucheche ndikaenda ndotozva kuti namba ndakangosumuka ndichibata zvinovasikana kucheche vakumuzi vanobva vamutora vomira naye kupi mberi ikoko. Ndozvimwe zvatachida kunzwa gogo. Munoenda kuchechi? Munoenda kuchechi ipi? Utahwashi. Taunga utahwashi. Kuchechi uku vanhu vanogamuchira sei muzukuru wenyu? Vanomufarira zvimwe zvisingamboiti. Umwe Fochu uya wati uya rega ndinaye nini rega nditoge pikicha naye naFochu. Saka kucheche kwakasununguka. Zvinobva zvinokubatai sei nekuti pane pamwe pamwe pamamujoti mungandiona kunge anosabvurwa asi moenda kumwe kwamunoona achivhumbamirwa. Kutienda naye kucheche unovhumbamirwa kana kupi kutiita dezwa kunotamba mitambo ndinoenda achimufarira. Gogo imimi munoitei? Matara nyaya yekuti imimi makastroka asi tinoziya kuti chembera hadzidi kugara pasi. Munoda kubata munoitei? Ini handidi kugara pasi ndakanza kuti mukagara munobva matogonyera zvachose kana kutaura hamuzokwanisi kana kuita chimwe chinhu. Mune matooma miri wese mitezo. Saka itai basa. Saka ndiita basa rekuchengeta huku. Ndinotora dziri 50 ndichichengeta. Handizogari. Ndikanza kuti chiyo ndoti kahuku kangu kaita sei kurega ndinoona. Taimboita zvezviminda. Zvinominda yakatorwa kwakavakwa dzimba. Ndaitoita matani kana 4 chibage. Muchirima muno mutaundi? Mutaundi. Saka zvinhu zvakadi kwakavakwawo isu tobva tatwarawo. Saka tangwa vanhu vangogara asi hatina kugara. Ndomira handisweri ndakagara. Ndimira. Unenge wakungomira zvokudi zvokuzvibatsira ipapo. Asina kuzvichaenda nekuti ndakutora hukushoma. Saka mbondoita muriwo kuti tidye nevana namaisha inodhura ndisina mari. Saka zvimwe zvinhu zvindinoona kuti zvakanaka. Tinoona isusu gogo kuti kune vamwe vana kana kuti ana amai wokuti kana abereka mwana ari kuramba nehurema kana kuti mwana ane condition inenge yaFochu anobva amuvharira mumba. Ndokavharira mumba anozoti ndimuvharira kusvika rini? Hazvigoni. Unongobuda pashi ipapo iwe ngotarisa mwana wako kuti ari kutamba pake uyu. Fochu kodzoka. Uya kuno Fochu ngoda kuti atambire padhuze. Saka kana ukamurapura uchiti anofanira kugara mumba sozodii kusvika rini? Mataura imimi nyaya yekuti ane vamwe vana vanotamba navo mukati anomboenda kunotamba. Asi kune vamwe ere vekuti vanotouya pano vachiti Fochu aripo ere titambe naFochu? Vanouya vamwe vake kutoungana pavhurandapa vachitamba naFochu. Zvichireva kuti vabereki vavo vemunharaunda vakazvigamuchira vakagamuchira chaizvo. Vakagamuchira. Pangozva kuti ndiye mwana watapiwa muraini izvozvo. Kana chikafu anogona kumupawo nevamwe ikoko vachidya. Ndaapi mashoko amuri kuda kutaura kune vamwe ana ambuya vakaita semi vari kuchengeta vasukuru? Nekuti tinoona vamwe vanobva vatora muzukuru wemwanasikana ndiwo vhaiswa muhapwa. Muzukuru wemwanakomana hatinyatsomuchengeta zvakanaka. Kana kuti mbuya unenge kuti ina handichadi zvekunetswa inini makore angu akura handichadi zvekunetswa. Chamungade kutaura kuna nambuya? Hatifanirwi kudaro vana kuti vanhu ndinoda ava ndivadi. Pano ndine vakomana 6 vana ndakasiyirwa. Mwana wangu musikana wakasiya vatatu vari pano, mukomana vari pano vatatu. Saka ndinongochengeta zvakadaro vana vangu ndourwa hwangu ikoko. Hapana mwana ndiyo hazo wangu.
ndinotambudzika ndinawo, handizivi ramangwana ndovanomuchengeta. Mukomana mukuru mwanasikana ndiye akatondipepa pandakarwara stereka, ndiye aitoziva kubika porikisa kurapa kuti kundibata rokupisa kuterera. Ndapfeka ndoti ndapedza kufura ndondibata ndindamba. Saka hapana mwana unonzi uyu haasi wangu. Ndochengeta vese vanhu, ngavachengetwe vese newembuya. Ndoza taitoseka namakuseri tichitaura kati vanhu vanoti akaguma kubereka ndiye wese. Kana uri mudzimai haugumi kubereka? Ndakaita vana vaviri, mukomana nomusikana, asi ndaari vazukuru vanga handati 6. Saka hati wawanda futi kubereka kuya tichingoriritira ndizvo. Ndozvakatonakira kuita mbuya. Pamwe pacho tataona kuti zvichida Mwari ndozvavanotichengetera kuti tizochengeta vasokuru. Ndiri kuona isusu pane bindu panapa remuriwo uri kuyevedza. Munoimboitawo futi zvemugadheni gadheni? Ndini ndakatousima vari kuhoridhe kuchegutu kwasekuru. Ndakatosima vakatona matosima muriwo ndikati endasima iridzai vanodiridza zuva rega rega. Ndikati ndizvo. Zvichireva kuti vazukuru venyu ava tutane zvavo gogo vakuru ava tisingaise fochu vanokubatsirai pamabasa epamba nezvamuri kuita zvehuku zvine bindu renyu remuriwo? Vanondibatsira kuita zvehuku zvokuti isai mvura isai chikafu, muriwo unoda kudiridzwa, unoda kufiritwa, vanondibatsira. Toda kukutendai vadikani kuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Ngatisakanganwei kuti isu tiri kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ari kurarama nehurema, kana kuti mwana asina zvakaringana zvinotarisirwa nevanhu tinenge vachiti ndo zvinofanira kunge mwana ari. Nhasi unowu tanga tiri kumufakose kuna ambuya vafochu. Fochu mwanasikana ari kurarama neDown syndrome. Mbuya vakamusiyirwa namai vake avo vakarwara vachibva vatorwa nevabereki vavo. Fochu akasiiwa aine 3 years, iko zvinezvi aane 9 years. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya pachirongwa Twice a Mother.